Ini nyaya ndikuramba yamakabhaiza ndiye kuti uyu munhu amakuda kuti atibatsire dambudziko redu. Munhu ekuti makatotanga kutomuunza kare wafamily yese isuziwa. Sachete chacheta apana mna chagutsikana. Karerenu mungandoita henyu munoti munyikidza. Karerenu harisatitsvaga. Zvinonane titsvaga vamwe tuvo. Already history yemushando wedu mhanayo. Saka hatisi kugutsikana nemi bautaura chokwadi kwakadai. Aho chiremba kutaura chokwadi. Ini moziva dai tonyarara ndizvaizvo mai. Urikutaura unakiwa nokufa kwangu ini. Unakidza. Urukunakidza. Waita mafani. Waita mafani. Vadiva vatereri kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Zvabva nekuna mama asi pane pamwe parichada kuti tipinane zvakanaka. Varume ndakasvika mumusha mavo ndichadzokorodza zvandakatsanangudza. Ndakasvika mumusha mavo, ndasvika mumusha mavo ndokubva ndataura ndichiti imimi baba, imimi vari pakati avo zvinhu makaita zvekuberekeswa. Ndikakutaurira kuti mumaoko yenyu imimi hatisida kuti tipedzane nguva. Munhu akauya achikutorai achienda kunanga ndiani, tikataudzana ipapo tikabudana pachena ipapo. Imi mukapupura mechiti munhu akauya achinditora kundiendesa kun'anga kuMozambique munun'una wangu. Ndikabva ndati mune zviro zvandiri kuda zvinosanganisira mishonga mimwe yaigezwa nezvimwe zvinhu zvaishandiswa pfungaidza, asi miine shavi raitinidzwa kuzi ngereuvhimi. Asi zvaita izvozvo kana tisuzwanana namamati ati zvandizvere musharukwa muri pamambo apamanikidzwa riri ehe. Ndobva ndakutaurira kuti imimi zvinhu zvamakapiwa imimi makaenda kogezerwa nekuti imimi makaenda kwabviwa nemumwe wenyu. Muribata zvaita sezvo point yamakaenda nayo yave iri yekunongedza mumwe munhu asina chaakatadzira kana kuti asina kupara uroyi mukati mumusha. Zvasvika mukati mekudaro ndokubva mapiwa zvinhu zvaizvinodikana kuti zvinge zvisvika mukati mekuchengetwa. But chinhu chamina anoita muri kusvika imi mukati mekuchengeta chatakabvunza izvo chiri kuva chinyi nguva yekuti chiri kushanduka kuva chine gona, chiri kushanduka kuti imi mupokane nemhuri, chiri kushanduka kutorera mari mumusha, chiri kushanduka kuparadza muri, kukonzeresa kwemarufu mukati memusha, chinokonzeresa kuva chine masaramusa chinogona kusvika mukati mekuita izvi kana mukurima kana mukutora mbesa. Ndobva ndasvika mukati mekutsanangudza kuti zvinhu zvenyu zvinodikana kuti zvive zviripo. Asi zvava zviripo tokuchenesai mukati memaoko enyu. Tichisvika mukati mekutsanangudza mune tsvimbo yamuri rerutsa henyu mukati memusha menyu muri kuti ndeyechipostori isi kusenza basa rayo ba. Izvo zvinhu takasvika mukati mekuzongorora wai takasvika mukati mekuona kuti mufi wasvika mukati mekugumbuka. Chikonzero chasvika mukati mekuti mufi wasvika mukati mekugumbuka haana kufa nenzira dzekwaMwari, hazvo zviri mutemo kuti tagara tinofa. Saka izvozvo ndozvataitaura ichiti zvinhu zvenyu kuti dare renyu ritange kufamba zvakanaka. Rinochida kuti imi musunungedza musha wamakaita unoda kuti imi musununguke kupinda imimi nemhuri dzenyu. Manongedze musha wamunoda kuti musununge kupinda imimi nemhuri dzenyu, asi chiro chatakataura icho chinofanira kunge chiri padhuze. Nekuti kutaura kwataita so kune vamwe mada wenyu kuuya henyu, asi kune vamwe waifanira kunge vaine tsoka dziri pano vasina kuuya pano vakafambira pamusoro peidare. Ndine urombo nekuti matomwa mine mainformation akasiyana-siyana kuti zvikada kudai endai torambe pano hatigari nemugarang'anga ba. Saka muchida kuti imi mubatsirike pfawai kuti tikubetserei dambudziko renyu. Ndo zvinhu zvataitaura tichiti zvapedza mhuri. Kwakaendiwa kutanga muripo edikana kuti ngoriko hakuna kuendeswa muripo ba pakatova zviro izvo. Saka nhasi uno zvakuda kuti zvigadziriswe, imimi ndimi muri kutungamizwa kuenda mberi. Ende imimi manga mabvuma musharukwa musiya kuti ngandigadziriswe zvinhu zvangu zvifambe zvakanaka, mhuri dzangu dzifambe zvakanaka. Ndikasimuka ndikatayo imi maita pachijenduru mekuti hatisina kupedzerana nguva. Saka zvinhu zviri kudikana zvinge zviripo zvinhu zvandiri kutaura. Nekuti mumusha menyu mubva vakirinwa imimi mumusha menyu. Nekuti imimi munotungamidzwa kukura haisi mhosva yekuti kasvika mukati nekuti kanongedza uroyi, but unongedza chinhu chamakasvika mukati nokusvibiswa. Kuti zvinhu zvenyu zvisvike mukati nokufamba zvakanaka, zvinoda kuti imimi muchenure maoko enyu. Ane mhaka dzaakasvika mukati nokutamba nemhaka dzake.
ndikasvika mukati mwekubvunza kuti mazocherechedza here kuti mukati mwemusha menyu hamusina kusvika mukati mwekubatana imi pachenyu vana baba kutaura kwatanga tichida kuita. Pane murume watasvika mukati mwekurodza achiti pane murume watasvika mukati mwekuponesa omba mechida kuti kusvika mukati mwekuti mudzoke naye mokambiki, asi hapasi kugadziriswa dambudziko riri panzira apa. Muri kusiya zviri apa muende munon'ona chiri kuseri, zviri kudikana kuti zvigadziriswe izvozvo. Ndine urombo nekuti kuya kwaita apa maita rimwe dare ramamechiita rikuda kuedza kuramba nyaya, munoramba muri munhamo. Zviri kudikana kuti zvigadziriswe zviite zvakanaka. Chechipiri kuti mubetsereke, musaite pamuromo musina mari, musaizive musina mari, pusaiti kubatsiridze dambudziko renyu rufurimire, mhuri dzenyu dzigare zvakanaka. Aikona kuye kuti bhabhabhabo panapa ndo zvinhu zvodikana kuti zvinge zvichigadziriswa nekuitwa. Chekutanga indai mutore order randakati ndiri kuda. Order iroro rauya ndo richandirecta mamwe maorder ese ari mumusha menyu. Ndinotokumbira mambo kuti kana dziri 4 days kana dziri musadauukirina musha wenyu ari kuramba kana mambo dai so chete mambo kati pasimba mango dai so. Kana mukasatora ini mukatora mumwe chiremba ngazvibudise pachena asi totanga order renyu mudara ramakapinda kotora ngemunin'ina ndo ratiri kuda. Ende iroro ndo rikuita kuti hamuroipa murivo papa asi makaberekeswa zvakafanire munhu amuda mupano maida kuti muponde mechinisa musoro wake mokambiki nekuti kwakudikana ropa mugona hana chitadzo hana chagumburisa. Nyaya yenyu yenge kuda kupinza munhu pasi. Bambo nyaya maita mutete iyi atiri kuona maita mutete iyi gadzirisa zviro zviri mumusha zvatiri kutaura. Mozambique kwaida gozvi manga muine rwendo ruda kudzoka kuti zvigadziriswe. Imi muripo pangotungamidzwa mukazingatido kumedoko mukazingatido kumedoko murutowa kuita pureti burufu mudara. Zvinhu zvatoda kuti zvigadziriswa ndo zvatiri kutaura. Yanaka nekuti tiri pano pamambo muchachisarudza mumusha watoda kuti imi mubva mapiri mutitaura kuti tiungane musha mutasara taungana tirichida kuti zvichiitwe zvikirire. Asi chiro chinondidirecta kune zvimwe ndo chandakati ndiri kuda chiri kuHarare, ndo chinoita kuti dare renyu rifambe, mhuri dzenyu dzifambe. Imo chenurwa ane ndawa dzake uita ndawa dzake, nekuti kutaura kwatiri kuita mese muri kukontrolwa ngemunhu wana ende muri kufuridzi wagwenzi apa mese muri kukontrolwa apa kuti pasawo paine chinhu chinofamba ngekubuda ba. Zvandiri kutaura izvi ndo zvinoita kuti dambudziko renyu ripere mukati memusha menyu. Urwere, utenda, kufiwa mune makuwa arimo asina kutsarukana ekuti mukadzimara imi maenda musina kudzigadzirisa mhuri dzenyu hasati dzigara zvakanaka dzese idzi. Ndo zvinhu zvatoda kuti zvisvike mukati mekugadziriswa izvozvo. Asi chinhu chikuru chandiri kutaura zvigadziriswe pari kungodikana kuti patorwe chiro chandiri kuda chamakazike munin'ina ngatiende mukoma tasvika mokambiki ichi chendai chichengetedze mumusha chinomirira maringe nezvepamusoro peuvhimi paizoda kuti paiva paine doro radika kusvika mukati mekuti rikurungwe. Saka izvozvo zvabva zvakanganisa mhuri dzenyu ende izvozvo mhuri inogona kusvika mukati meumukirana nekuti iyo mishonga iyo ichikuenda kosenza kuti mese muputirike. Saka ndo zvinoda kuti zvisvike mukati mekugadziriswa. Zvine zvimwe zvombo zviri kutekaira mukati memakuwa zvakuita kuti mukama hwenyu hamuchawa muri vanhu vakadai makuwa makusvika mukati mekupesana. Hapana nyaya hombe. Ndaitofunga kuti nhasi mukadai mutaura kuti mauya nacho ichi takuchisvika mukati mekuteera zvimwe zvamusikazivi zvakatanga zvaitwa kwamakazoya muchitorwa imini. Ndo nhoroondo ndiripo musharukwa hapamburina nyaya yakareba. Saka taulozwa kuti zvingofambiswa rini pamune mati zviye zvichenurwe zviite zvakanaka. Mhuri dzive mhaka vabatwa ngemhaka dzavo. Ini handizivi kana mine mubvunzo kana mine pamusinoziviswa munenge makasununguka. Ini mubvunzo wangu uri kuti pazero takauya tiine mbuwe baba mambuye nhasi apo baba. Good. Handisiziva kuti mimi ndimi wakamuchenesa kana kuti akacheneswa papi. Handina wandakachenesa. Saka sei asi pano. Handisi kuti izvozvo Pasamona hamuna kumukampa Samona. Hamuna kumisa pasamona. handina kumuchana Hawana kumisa pasamona. Avakasa pamusoro nzai. tinoda kuti titaure pamambo Mutasa. Mambo Mutasa naavo chimborapa wakati baba weruku rwaniwo anzi akakumbira chiti ndoenda kupostori. Anono ari kudiwa apa ndiye watiri kuda meni ane utahwa baba wakatora 2001 nanhasi anawo. Aiwa musharukwa
musharukwa ndati inyaya ntarani zvese zvamutaura ndozvibata mirai ndokubetsere mirai ndokubetsere ndoda ndokubetserei ndati izvo zvikauya musarudza musha wamunoda imimi kuti tiite basa renyu zvinhu zvenyu musha venyu uchena pano hatina munhu watakachenesa vatinodzidza kuti asavari pano chiremba hatisi kuenga munhu iye munhu wemuntu akachena tine nhenda ndawa yaakabvisa iye kondo akapa kubvuma chii ndawa kubvuma ndawa saka zvinotinesa kuti azochena pato ndo ndiri kuti chidai murundizwa here izviri kana ava ndiri kutaura zvakajeka wani inini musataura zvinhu tikataura zvinhu zvekagira wani inini ndiri kuti unganai maungana zvinhu zvandataura kuti zviripo zvava zviripo musha wamunopinda imi mese mapinda musha imi kana imimi ndii muchadaidzana nekuti paukama hwenyu tadaidzana tosvika mukati mekufamba tichichenesa musha mumwe namumwe ndo zvinhu zvandiri kutaura ini zvekuti pane wandiri kuti akachena ka pana vamusati mauyo handisati ndataura kudaro but ndine chinhu chandiri kuti endai munotora musharukwa matora tochifambira musha mutori nezvimwe nyaya dzandiri kutaura kuti zvinhu zvacho hamutodziziba dziri kuitwa dzada kuti tauri ndo zvinhu zvandiri kutaura ini ndechiti chiro icho chine musharukwa mukaenda mukachitora ndo ichachidharekidai mune zvimwe nekuti mesa pamuruswera kuengana munhu ane kiye acho akagara ake ndosandoti chiendai motora zviro zvandinoda chauya chiro icho ndochanitaura kuti pakati pane chakati ndoda kusenza nechamui nacho pakati pane chakati pakati pane chakati pakati pane chakati kana paine nyaya dzinogariswa dzogadziriswa ndo zvatiri kutaura izvo hatifambi chiro icho chisati chapo zvekuti dai chatoposota kutenda kutobanira bhora redu dai kuruzi chatoposota kutobanira bhora redu sando mamirira achakaita samimira mino tumine makuti pazuva ripi kana kuti mucharonga sei pazvinhu zvenyu kuti musha yenyu ione kufambirwa ione kugadziriswa nyaya yekuti ticharonga ndiona sekuti tiri pana inyaya yefemini yese tiroti munhu wese atifanonga richi aripo anditi then munhu wese aripo kana pane zvekutinesa zvekunesa family ine handisipo pakusapota kuti badhara vari kubata kwakaita kana vana kubata kwakaita bhuzi kwaifamba kwaiita seinyaya handisipo handimondinzwisa asi nyaya ndiri kuramba izvezvi ndeyekuti uyu chiremba watinaye uyu ari kutiitira dai ainango hazisundijekera kuti anga ari anotiitira nekuda kwei reason ndeyekuti uko kumba kwacho kweava kwauya kwamuchuza kuti tibatsirwe naye ane 4 or 5 times achiuyapo saka aukama kuti tingabvuma kubatsirwa naye ina handinojekerwa kuti yanga aripo kana zvichiita tichafamba sefamily tochitsvaga munhu atisingazive kana kuti todirectwa nemumwe munhu anoziva kune munhu anodini anotibatsira ini ndiri pangu pakuramba ainango hazisundijekera bauti tibatsirwe nauyu anonzari uyu hazisundijekera kuti tishandirwe naye manje kana ndipfumi chandipinza musho marume idambudziko raari kutaura uyu kubudirwa kwemhuri iyi sezve iri kuita ndikasvika isusu kwete uyo gati handisi kuramba wakoma izwa teremus handisi kuramba izwa makepu kuti hatisiri kugutsikana basi tiri kutambudzika from December kusvikira mira ndikudzi teerera unzwa atotaura ini nyaya ndiri kuramba yamakabhayiza ndeyekuti uyu munhu amakuda kuti atibatsire dambudziko redu munhu wekuti makatotanga kutomuunza kare family yese isi kuziva saka chese chacheta hapana munhu achagutsikana isi ndofamba nahongu kwete ndataura kuti mudara ane zvinhu handitoda kuti zvinge zviripo vamubvunza roti munyeperwa yakachokwadi chete ndozvaterera rangu inini harimanikidzwana ndiri kutendera kuti ubvapo woenda futi apo enda apa handisi pakuti tiraini ndo zvandiri kutaura kana ukapinda mukati murachangamira unoti fambai kangani katatu anditi saka iwo dambudziko rako riri papi ndiri kutaura kuti inini
ndikuonesa kuti zvigadziriswa nditi waimbobvunza ere baba wako kuti muri kunyeperwa here zviro zvamuri kutaurirwa chete ndakati chikauya saka iwo dambudzikoaruramba ndo zvinhu zvandiri kuda dai zviri zvinhu zvokuti muriita pachigentleman vari mukada kuita zvokuita zvamuri kuita zvamudetsereke vamo ndoti tandiri kutaura unobvunza ava vasharukwa unobvunza vasharukwa kuti zvamuri kutaurirwa muri kunyeperwa here zvinhu zvogadzirisika akabvuma aiwa pandinobvunza dini nemaoko manini nyenyu paisurundijekera nesu nyazondijekera baba nwa nekuti baba kaita nyenye mimi yakunesa kuti munhu tiitangire pakati kana tigusikane nezvinhu zvinodini zviri kuitika mira zvindindotaura zondipindurora paipa takaenda kuna Baba Maria paya tikafamba naBaba Maria hatinofamba tese hatinofamba tese here apa chii chakazoitika kuti ndosataura pakauya chiremba akauya rini baba mukuru apa akabvunzwa pakauya chiremba mamuripo handi makaudzwa baba mukuru akaripo baba mukuru akanyatsozarudza shiwa akati shiwana baba wese tofana tiripo ndipo akatobvuma baba mukuru kazana baba wese isu tauchikupai 4 days tese munhu wese tofana kuungana nababa mukuru achidotaura kuti shiwa ngatiunganei chatiri tigadzise shiwa nababa mukuru ari apa asi timbu ndonga ndabvunza hamusuri mira uya ataure uvharire iwe andisonsapota boy bozi ni kwanoswera ndiko kwakakurira ndiko kwanoshanda nini saka mozisi yazvino zvigadziriswe dai achishanda zvimwe zvitoro chimbomira imuzi andisura kuzviramba baba anditi vanhu vamwari wona pepe patakafamba naBaba Maria anditi takafamba tiri tese tatisiri tese Baba Maria tikamubata mukazviona zvikabuda pachena asi pane dambudziko ramba kuchitaura izvozvi makaenda mega matsvaga chiremba ona isusu takaenda tichitsvaga tichagusikana sei kugusikana vada kutorwa imozi takatorei izwa izvi maikuru nyaya iri kunoitika andisiramboti pane chinotochiremba handisunyata family yedu inonge ichiita sei mapedzesera kuuya kumba kwedu ndofunga makadaidzanawo neumaraini inini handina kunga ndiri saka kunzwa kwatiri kuita mune chinhu chamakabvisa chinzi muboko ndechani mataura zvinhu zvakanaka chinhu chatakabvisa ndosana kuti mune nyaya dzimwe dzanaa ndikundobvisa hatisina kutendererere basi pane pandakangiti mune tsvimbo isi kusenza basa rayo yechipostori ndatisvika mukati mekutara nekuyera tikasvika mukati mekutsana kudza kuti chinhu ichi chine murume akambopinda mubedroom imomo handizwa maita murume akapinda mubedroom imomo ndokubva azotiza mubedroom iroro bati murume atiza imomo mushama musinogara zvakanaka ikwakwa kukengana handiti ndo pandakataura ndichiti tsvimbo iyi yakazotorwa iyi chiputo yanga iine mutauro kubuda kwayo kwendo haisi yekuti yagoviwa yekuti mufi anotaura kuti sara netsvimbo yangu ba handizwa saka ndiri kutaura ndechiti tsvimbo iyo nemunhu wandiri kutaura ndofungana muri kuziyana maziyana andiri kutaura ndechiti ndo murizemo nekuti akabuda imomo asvida mukadzi asi mufi aine chekuita ari kuchemawo kuno kuti ndatorewa mukadzi ndisati ndaputika mundiza saka ndicho cho takatore izvozvo ngechemurume maigaramo ipapo ane nyaya nekuti isusu tsvimbo yamuri kutaura ndinga ndine tsvimbo ndii tsvimbo iyoyo hana kutora pamba pangoma tsvimbo ndakaitora pamatongo ndikaenda nayo ndikapangizama yayo ndikaendaona tsvimbo iyi ndafungira kuti ndeyamukoma saka ngaigare muno tsvimbo iyoyo yechipostori ndakauya nayo panapo tikaenda padare ragogo chihera gogo chihera akati ungai tsvimbo ndiione tikamutambidza akati tsvimbo iyi haise mufiba mozitsinira mirai ndipedze gogo chihera akati tsvimbo haise mufiba handitika
Tsvimbo iyo wakaitora kupi? Ndikataura mawanira ndakaita tsvimbo. Kazi tsvimbo iyi yakachena haisiyoba. Haisi mufi angari mubhabhatizi. Tsvimbo yake ndeye round. Shuwa mukomana akatestify kuti tsvimbo yandakapuwa inini yanga iri round. Handiyoba. Zvikanzi iri kupi yawakapuwa? Akati ndakapa baba munini andi. Akagara nhaka pamba ipa. Zvikanzi tsvimbo iyo tiri kuida. Ndiyo ine nyaya. Tofunga ndo zvakataurika hani zvoro ndinonyeka ishuwa yati panyaya yetsvimbo ishokwadi ndiri kutaura munyaya yetsvimbo mirandauro chimbobirezvi uye anogara nhaka vao kamu chaidu chaichai inoti kana pafiwa panogarwa nhaka nemunhu hwani kwete kuti uyo neuyo neuyo uye haasi mugari wenhaka ndosaka ndatimira anga atori mudare nemumusha vanhu vakatiza kuti vagadzirise dare reuyu saka takazouya netsvimbo yanga ine gakawayo pana uyu asi uyu akaburitsa kuti handiyoba iye yakacheneruka haisi tsvimbo yangu ba panyaya yetsvimbo pane nharo here panyaya yetsvimbo hapana nditaurwa panyaya yetsvimbo iri kutaurwa iyi patakapinda mudare iri handisi kunyepa kana da usaindira mwana tsananguro yakapiwa ndeyekuti tsvimbo pane tsvimbo shuwa irimo inoita sei iri kushungurudza vanhu uyu anga netsvimbo yanga nayo ine uyu kumberi kwakadii sikudai uyu chiremba akati tsvimbo haisi yoba tsvimbo yatiri kutaura ine kusoro kweraundi ndokutaura kwazvakaita then uyu makebho akabva apindura asati atombobvunzwa akati shuwa tsvimbo yababa vangu yandoziva haisi yoba iri papi iri apa iyi akairamba zvikanzi iri kupi tsvimbo yababa wako yacho yauri kutaura zvikanzi ini ndakatora ndobva ndaipa baba wakagadzwa nhaka baba wacho yeye haapo angasipo pagiraundi ipo papo zvichiroti tsvimbo iyo kana iriyo zveshuwa iri kutaura muri kuti manje muri kuti zvandiri kutaura handizvo ndoziva pane point iyi inini nditaura pamusoro petsvimbo iyo inini murundivhekisa panyaya yetsvimbo inini ndiri kutsanangura chete saka muri kuti zvamurikutaura muti because ini handitotora itsvimbo chandodori chinge chichiita varume kuti mushanyi dzake ndisapere kupedzera neminguva kana muchida kuenda pano umwe chiremba muende pano umwe chiremba anditika ndotora kuti endai motore chiro chiri harari musharukwa mauya nechiro chiri ava magara tochidini tochitanga kuti kana matendera inini kunitere kana musikadi munoenda kutsvaga umwe chiremba futi anokubetseredzai hati kuabhiusiwi ndikuabhiuseva asi chiremba iye asati akubetseredzai oda iro rinofanira kutanga riripo nekuti rakatogara rava riripo zvochifamba nenzira zvova zvidini zvifambe nazvo ndo maitirazvo hazvida kuti zviitwe hatina tati tachenesa bamba asi tiri kutaura rechiti svimbo iripo yatiri kutaura iyi yamuri nyepira yenyu mvhiringidza ine tikatarisa vava hapana pekuti urunamata kuti mwari wacho haasitomboda noutombokuona iba saka zviripo zvida kuti zvigadziriswe tangai magadzirisa zviro izvi svimbo dzamuri kuuya nadzo mchiti itsvimbo adzo dzatodavo inini tataura ndechiti oda iro ngariuye oda rikauya ndo richadharika pane zvimwe ndokuti mubatsirike full stop kana magutsikana kana musina endai pane mumwe chiremba isusu ndatopedza nini ndiri kubvunza chiremba vaubvunza vakuti imimi pamuri kuti vanhu vaungane tiungane sefamily pane here kuselekta kuti panofanira kunge pana nhingi arifanira kunge asipo kana muri kunanga vanhu vari panapa chete ndo patiri kunesana chete otherwise zvinhu zvese tikakwanisa kubatsirika nepapa wabvunza mubvunzo kana dambudziko iri mushando yenyu imimi handigoni kutongerai muna ana baba urundizwa vana baba vanga vakokorodze mhuri dzavo dzoungana musha wamunoda imimi kuti mungane pasawo pene mutauro yekuti kana kuti paungana ngangwe ndini ndiri kuya ngangwe ndisini ndiri kuya mumusha menyu munofanira kuva paine tarise kusarudza kuti uyu musha mutopinda here kana kuti uyu hamuiti pamunoona mese imimi kuti panokusunungukirai ndo pamunoenda kuungana ipapo zvandaa ndichida kutombo kuitirai varume imimi kuvhiringa muda ndandombo kubuditsira imwe yewashakabva ari kudhauta usiku ndikupa yamandi kutaura kukumbira kuti muwabatsire pasekuru dare renyu mungandoita henyu murutoti munyikidza dare renyu harikatizviri nane titsvaga vamwe oredi history yemumusha medu mhaanayo saka hatisi kugutsikana nemi bautaura chokwadi kwakadai awe chiremba kutaura chokwadi
Mozi wada ito nyarara Unagiwa nokufa kwangu ini. Unagiza. Unagiza ka. Urukunagiza. Sata aputika. Paita mafani. Paita mafani. Ashto urunetsana. Ndo chimwe chikonzero chori kurambira rino iwewe. Wakapinda mumba memufi. Mufi asati aputika ba. Aita asati atomboputika ba. Uyu ndo imwe mhepo iri kunesa. Taura zvakataura gogoshera. Ndisataure. Akataura kuti Merandi mbatsiro kubvunza. Kuri kuzina chiremba makapinda mumba memufi. Mufi asati aputikaba. Akapinda mune mukadzi wake. Godu. Saka mukadzi wacho ari panapa. Ngabvunze kuti uyu akapinda mumba. Zviri pachena. Kuti ifambe. Ezviri zvomuri munhu anoputika after nguva yakadini. Aiwa, toda kubvunza kuti mukadzi ngaataure kuti uyu akamupindira mumba. Sasa iyo. Ini ndakazopinda. Muna August munhu ashaka muna March. Angasati aputika. Asaka makapinda. Akandirura mbe. Nakapinda. Kana gogoshera akataura kuti iwe akapinda sei wakatotakuriswa mamhepo. Handizvo zvakataurwa iroro. Uyu chiremba haitiko. Zvakanaka unofanira nofunga mupedzera. Atibvumirani newe. Inini ndiri wechiremba. Tinotsvaga ndiri Sakarombe. Ndakadzidza paSt Peter's Mission kuna 1968. Subway. Ndinokuti muri mamudi kuwanda karongo muzinga roti. kupinda takapinda shuwa tiramba. Pana mamu parugara masango izvozvo wakabva pana Nyasango ka. Aiuya pakona pastation ka. Ndo pastand pedu. Mabanana ese ana masambuko tisakasina. Sasa makuchindiziya manje pfungwa dzenyu dzauda kuvhurika. Vadzirai mishani makamuya kuti rasi chef ndikataura kuti wakomana wana mandoza. Unaumwana wana mandoza vari pamagumira. Ndakavabvunza ndikati muri kudziziya ere kuti ndo zviri kuitika kumandiya tuakadatiruziziya vanokutaurira. Aiwa kuruta pari kuti akaita sei. Ndakavabvunza mhuri iri kwamakunikeri zikazi vari havana kutitaurira. Ndo vari pamakunika. Titaurirai mumba dzese dzamuri kutaurira. Kuzi mimi basa nderenyu ana baba muunganidze mumba dzese. Vakanyora ese. Munhu ese angakanyora. Ini ndo parundirwadza makazonyorere mazvisera mudarika. Mugona chii? Amjana mia. Asati.